Reality Wayo yaman salibonani makadi muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality TV. Pana patinongova ngova maltest patinongova nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Muzuva ranhasi tanchimbongova zvinochitika kuchechi kwa Prophet Lenimo. Then ndine video yandaona yandakuatidzai ndangombogoogla nekutsvaga kuti Prophet ava vanombozvifambisa sei, vanopindira kupi nazvonoti aiwa Prophet vari kupindira vari pagweru apo. Saka nyaya ndine panapa ndeyekuti dakuatidza video mona munhu angati kunzi ari kurohwa nechipoko here kuti chidhoma paringona akurohwa mambama paringokanzwa matombo. Ndo nyaya yanga iri panapa, inyaya inotyisa, inyaya inovhunduka, inyaya dzemagobbling, nyaya dzezvikwambo dzinotyisa. Saka ndiri panguva yekugoogla mndatozoti pati munhu waMwari anotoita ma1 on 1 anotoita zvinhu zvakasiyana siyana zvinochitika kuchechi kwake. Saka ndazombonge ndambotsvaga nezvawo ndichakuadzai video yacho. Then nhamba dziri pascreen ndidzo nhamba dzaProphet Lenimo. Kana pane anozoda kuwabatawo achitaura nawo achidiscussa nawo ndo nhamba dzawo idzi. Saka ndichakuadzai video yacho mubva mariona nezvikwambo yemunhu aikunza kurwa nezvikwambo here kana chii zvipoko here zvokuti munhu angorwa pamwe paringokanzwa matombo. Ihora, trust me. Saka ndisatapedza nguva yakawanda stake ndakuadzai video yacho mubva mariona. Please don't forget to subscribe video. Ndina baba ndiri kuona baba ivavo vatambudzika kumba kwavo tiri chese baba yao ndive chikuru asi vatambudzika kumba kwavo. Ndiri kuona baba ivavo vane imba yakatsva. Ngavauya patoni. Kwet. Ndikuda baba vari kumapeta. Ndova ndaratidzwa. Wakadii baba? Tiripo makadi. Nyaya yako yakunetsa. Unogara kupi? Koba 13. Ndio, unemba yakatsva kumkoba 13. Hongo. Rega ndibofamba. Ndiani anoziva baba? Pashaye noziva baba. Mwana ari vanhu. Mwana wao ndeupi? Ndiani ari kubva kuSouth Africa? Ndiwe pano. Soderai kuno. Wakambondiona. Chinzwa. Uyapa. Famba. Handina mfaro pamba pangu handina mfaro. Chinzwa. Izwa. Handina mfaro pamba pangu handina mfaro. Enda mama ike number 2. Famba. Nditaku profit. Unogara kupi? Right. Ndikuona imba yakatsva. Chandaona imba yacho. Wakambondiona. Unondiziya. Angari kuSouth Africa ndiani? Ndiwe. Ndiri kuona uchiri kufamba. Endapo unodaira. Ndida kuprofit. Yai kuno mai. Roma kwaiwe. Wapinda kuzozo. Maomba anotyisa ndo andiri kutanga. Mwana iwewe inzwa zvandiri kutaura. Ndoda munhu anodaira kutaura. Right. Ndinoona amai vako vakarohwa pamba nemunhu wasingaoni vachitemwa nematombo. Ndizve. Iwewe ukatiza pamba ukaenda kuSouth Africa zvitoma zvikatera zvikataka kukutema futi uri kuSouth Africa kusvika wadzoka kuZimbabwe.
Unanisikia? Baba wako ana mfaro. Baba wako ana mfaro. Baba wako pagariki. Baba wako pagariki. Jogwani. Chichi rwitika. Utemona matongo, tumbo na zvinhu ndino zichiwa zoka. Uno shiri usisi. Right. Munozi baba munogara kupiki shiri. Ndiyo ndatanga nayo mwana wese. Ndakurumidza kusvitswa nemweya kuti ndione pamwe dambudziko renyu. Munogara kupi? 13. Ndio. Pana vanhu vakashinga era. Nai baba. Mapureta anodona mucherufu. Chii chinoitika. Nai amai. Uri mwana wangu. Wakabvira kusauti. Zvakahoma. Akakutema ndombo ndiye. Andizivi. Noda kuti munyasa. Ndinoona vakasinga avo vakabata ichina. Vaninoona chitoma chakamira chakatarisa. Chichitaura kuti. Nai baba. Muri kunzwa sei izvo? Chichiprofita. Usununguka shani. Ndakambokuprofita. Ndiri nemadzandiri kukuti. Vamwana vasikuti zviri kuitika. Pa13 mwati munogara mu13 panani. Imba yakacho munoiziva here pa13. Unopaziva? Pakabvira. Pa13 ndepapi? Vanhu vanozviziva here? Vanhu vanozviziva here? Amenogara vachiziva zvakaitika. Vanhu yakabvira rini imba? 2016. Vanhu munozviziva here? Vanhu vaziva baba vasumbudza maoko. Sasa tiri kuita nhema. Haleluya. Right baba. Kumba kwako iwe. Ndoda kuti udaire wega. Mwana aroro huyu. Waimbosenza kufu. Uzimkasta. Wakambenga une chinhaneko. Chinhana chausiku chichorauti. Zvimuna kazoionapo basa ropera hapa. Alright. Ione munhu akabokupa mushonga. Ndingati muruma nyama ndiye anoziva. Alright. Ausati kutaura chokwadi. Ndikuereka ndimborapa uyu. Ndakubatsira nemhuri yako. Nhasi zuva rekuti upore. Zviri kunetsa ndiri kuona zvine maoko ako mukati. Ndakubatsira. Kuti dambudziko ripere. Wafamba kwenguva refu. Hauna rugare. Sei uchirohwa pamba pako everyday. Handisi kuziva. Sei uchiusi. Hausi kuwana hope kai. Chii chiri kuitika kukumba. Handingabati namatombo achitema pamusoro perufingu kama ichitemwa izoswa kubona nokuziva. Tinabatsira here. Naye musikana. Chii chiri kuitika. Nditoziviwo. Matombo aya anobva kupi? Andizivi. Wakatemwa sei kuSouth Africa? Ndaiva pastovu ndichibika. Imwe sista yangu. Tikangoona ratotema musoro. Ranga ridombo rakaita sei? Mberi rinenge richipisa pacho. Ranga richipisa. Right. Iwe mkomana. Iwe mudhara. Iwe muri 2. Ndara rekepsi.
Mtaro le caps. Newe. Ende kumba kwa mtaro. Ende kumba ni mtaro. Kumba kwake Yesu. Kumba kwake Yesu. Munotora matombo tu. Munotora matombo tu. Fayati pack. Todano wakashinga. Kana uchiziya tuli kubata bata. Kana uchiziya tuli kubata bata. Uri kufa uchimanya. Todano wakashinga tu. Wakashinga tu. Ende abatoni. Ende abatoni. Pink Art Graphics.